Amazang Magadi, Notenda Kutitose, Takafara, Kumativi Mana, Zimbabwe. Ini ndinoitwa Pastor Saziya from Harare North Province. Ichipa pasanga norinonzi Borodo North Assembly. Amadzangu tiri kukukokai kumusangano wedu wangu wakamirirwa nemunhu wose pasi rose, the mother of all conference. Unedingindira rinoti the victorious church. Amadzangu tinokuvimbisai pamusangano uyu. Vachange vachipora vanorwara, vachange vachisunungurwa vakasungwa, vachange vaine makuwerere. Ndinotenda kuti munhu achasvika panzvimbo iyoyo haasi kuzodzokera akadaro. Ndinotenda hama dzangu kuti tichaitirwa zvakanaka. Musangano wedu uchatanga musi wa31 August kusvika musi wa4 September. Ndinoti munhu wose pamufaro. See you there. God bless you. Bye.